Mwari makanaka tinokutendai panguva ino Ishe Kristu. Mwari maita henyu tinodzoka pamberi pechigaro chemutsa. Tinotenda Mwari wangu simba remweya mutsvene. Mwari maita henyu tinonamata nekutenda, tinokumbira mweya mutsvene, tinokumbira simba renyu Baba rinobva kudenga. Mwari maita matitendesa Ishe Kristu kuti tiuye pamberi pechigaro chemutsa, tinzwe mashoko enyu Baba, mashoko matsvene, mashoko anotisa kudenga, mashoko amunopupura mweya mutsvene. Mwari, tinouya pachigaro chemutsa, tinotenda Baba, tichikumbira nyasha dzenyu Baba. Maita henyu panguva ino, ndinonamata simba remweya mutsvene, ndinokumbira nyasha dzenyu Baba panguva ino. Maita henyu Baba, tinonamata Baba, kudziwai namatwai. Mwari wangu, tinoziva kuti Baba tiri ndonda mukurarama kwedu, hatina simba Ishe Kristu kana Baba mukasagona kumira nesu. Naizvozvo Baba, tinouya pamberi penyu tichikumbira kundiso, kuitirwa nyasha uye Baba kurangarirwa nemi Baba. Tinotadza Baba nekusaziva, asi Mwari ndinonamata simba renyu. Ndinotenda mweya mutsvene uyo wamakatipa kuti tifambe nawo. Mwari maita henyu panguva ino, muri Mwari vanotida, Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo. Ishe, ndimi Mwari makatida tisati takuzivai, mukarangarira Ishe Kristu vana venyu Baba kuti vakudei. Mwari, panguva ino ndinotenda, ndinokumbira Ishe Kristu nyasha dzewedenga Baba kuti taure nesu. Maita henyu Baba, Mwari samasimba, ndimi Mwari makatida tisati takuzivai, mukagara nesu Baba, tikava vadyi venhaka Ishe Kristu. Baba, tinonamata nekutenda Baba, ndinonamata Baba, ndichikumbira vana venyu pasi rino rose. Ndinotenda nekuti muri Mwari makatida tisati takurangarirai. Tisati tazvarwa, munotaura kuna Jeremia wekutanga chapter 1 pavhesi ya 5, kundakakuziva iwe usati wapinda mukati medumbu ramai vako, ndikava newe, ndikamira newe, ndikatenda. Saizvozvo Mwari, tinorangarira nekuziva kuti nyasha Ishe Kristu ngadzive dzinorarama mukati meuroma mwedu Baba. Ishe, maita henyu Baba, tinotenda Baba, ndinonamata Baba, ndinokumbira nyasha Baba. Maita henyu Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo, Mwari samasimba Baba, tinonamata. Maita henyu Baba, mbiri yemweya mutsvene kutaura nesu, ndokwatinokumbira panguva ino. Musatisiya tiri toga, rambai muinesu Baba, rambai muchitirangarira Baba, rambai Ishe Kristu muchifamba nesu Baba. Tipei mweya wekukunda patingakonewa Baba, tibetserei. Tisagona Baba kuuya tichitaura mashoko akaipa, asi kuti Baba tive tinokurukura mashoko edenga. Mwari makatendeka Baba, mune simba, ivai nesu Baba, tirangarirei. Muri yenyu Baba inotsvaga zita renyu, inotsvaga kuti Ishe Kristu dai Baba magona kufamba navo, dai Baba Ishe Kristu magona kuramba makamira navo Baba. Indonda havagoni Ishe Kristu kumira kana imusipo, havagoni Mwari wenyasha Baba kuti vapupure evhangeri Baba rezvokwadi kana imi Ishe Kristu musima vari. Naizvozvo tinotenda tichiziva kuti Ishe Kristu muri Mwari munorangarira vana venyu. Rangarirai vana venyu Baba patichapupura zuva ranhasi. Tinoziva kuti mweya mutsvene muri Mwari vanotida, muri Mwari vanogara vanesu, uye muri Mwari Ishe Kristu vanogara vachitaura nevaranda venyu Baba. Dzidzisai vana venyu vamire nekutenda, vazadziswe Ishe Kristu rudo Baba pamusoro pekukudai. Mwari makanaka, Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo. Simba renyu Baba ndinodana panguva ino, taurai nesu Baba, musatisiya tiri toga. Tinokumbira nyasha idzi Baba kuti dzive dzigare patiri Baba. Ndiri muranda wenyu wamakada, sekuda kwamakaita Ishe Kristu Dhavhidha. Rambai muineni Baba, musandisiyawo Baba. Baba, rangarirai, ndiri muranda wenyu Jehovha samasimba. Chiitai kuda kwenyu Ishe Kristu Baba pamuromo wenyu Baba. Nenyasha dzenyu Baba ngadzive pandiriwo, ndikuzivei Baba, ndimire nekutenda
Mwari makatendeka. Puhai yenyu mbiri Baba namatwai. Baba tinonamata. Mbiri kumusoro kudenga. Rugare ngauwe panyika. Nekuti nhasi taberekerwa muponesi Jesu Kristu mambo wedu, mambo samasimba. Ndinonamata nekutenda. Dai matigonesa Baba mamira nesu. Musatisiya tiri tega Baba, tiwandire nyasha. Maite yenyu Baba. Mweya Mutsvene makatendeka. Ndinotenda. Mbiri kumusoro kudenga. Nhasi taberekerwa muponesi. Kubva zvino nekusingaperi. Amen and amen. Ndoda kutenda mama masikati akanaka kudai. Ndinokuchingamidzai pamberi paMwari muzita raJesu Kristu mambo wedu. Haleluya. Amen. Ndigotendazve ropafadzo yaMwari inofamba nesu. Ndichitendavo zvakare kuti Mwari ndo vamene vanogara nekusingaperi. NdiMwari wanhasi, ndiMwari wamangwana, uye ndiMwari anoramba achishumira kwatiri. NdiMwari vasingatisiyi, uye ndiMwari vanogara vachitaura kwatiri kuti kana paine anotambudzika ngawe pavakuru vekereke. Vakuru vekereke vamuzodze nemafuta. Kunyange anga akatadza zvakadini, Mwari vachamuregerera. Saka toda kutenda Mwari panguva ino, tigotenda iro simba ravo, kuti simba ravo rive rinopinda matiri, uye tisasiyiwa neropafadzo yedenga, nekuti ropafadzo yedenga ndio gamuchinjikwa unotiraramisa kuti tive tinoramba takamira pana Mwari vari kumusoro kudenga. Haleluya. Amen. So ndoda kutenda nguva ino, ndigotendavo zvakare mukana watapuwa naMwari, nekuti yava nguva yatirebei tisati tabata mashoko aMwari akanaka. Ndichida kutendavo zvakare vana vesangano vanouya vachinzwa nekuuya vachiteerera shoko rinovaisa kuna Mwari. Dai Mwari wamene wakuitai vatsvene kwazvo, uye dai Mweya Mutsvene waramba uri mamuri, magoneswa kuramba makamira nekutenda, nekuti iye wamene wakapikira wakatendeka. Bhuku yangu yotsanangura ichitiyo, ngatiregerei, ngatichengetei kwazvo kupupura kune tariro yedu kuti irege kuzungunuswa, nekuti iye wamene wakapikira wakatendeka. Ngatirayirane, timutsane, uye tive nerudo nemabasa akanaka. Saka Mwari ngavatirangarire, Mwari ngavafambe nesu, uye ndichitenda zvakare kuti ivo Mwari vachaitawo kuda kwavo, vagomira nesu, vagotitenderawo kuti tive tinogona kuramba tichipupura zvokwadi yavo. Haleluya. So ndoda kutenda mama, ndotenda chaizvo. Dai Mwari wamene watiita vatsvene kwazvo. So tine mashoko makuru atichabata masikati anhasi, madekwane anhasi, nzvimbo dzakasiyana-siyana, kumatima nenyika akasiyana-siyana. Ndoda kuti nhasi tiverengerwe mashoko kubva kuna Samueri wokutanga chapter 17 nechapter 18 nechapter 19. Musoro weshoko wanhasi, dhimoni rengozi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Saka toda kutenda Mwari kuti Mwari vatibetsere, vatisunungure, uye vatiite vatsvene kwazvo. Saka ndichakumbira mama kuti mutiwanirewo mukana uno, kana mawana bhaibheri yenyu pedyo, mabata bhaibheri, mutiverengerewo kubva kuna Samueri wokutanga. Toda kuverenga ndimai distinctly zvakatsetseka. Now, murume anonzi Samueri ndo muprofita wakazodzwa naMwari, akaitwa muprofita abarwa namai vake vainzi ivo Hana. Rangarirai kuti Hana ndiye akanga anyimwa mbereko. Anyimwa mbereko akanga ari pabarikata, akaibata nyaya iyo mweya wegodo. Tichiparidza pamusoro pamai Hana namai Penina. Eukina ariye murume wavo, asi wakatambudzwa kwazvo pakuti haana kuwanirwa nyasha dzekugona kuva ane mufaro panguva yanga yakatenderwa naMwari kuti awane mufaro. Asi Mwari havana kumusiya, vakaramba vainaye, vakaramba vachimira naye. Ndinokutenda mwanangu Wini Mungani wandiri kunzwa, wandiri kuona ari kuona from Zimbabwe. Tiri kuno kure kwakadai kuEngland, iwe uri kuZimbabwe. Dai Mwari akuita zvakanaka mhuri yako nevana venyu vose nevose vamunobatanidzwa paukama shamwari nevose. Saka ndochingamidza vese vachatinzwa, vamwe vari kunzwa vachitinzwa paYouTube, vamwe vanotinzwawo papublic page Dunamis Assembly of Christ Church,
vamwe vachitinzwavowo zvakare pa Facebook account Apostle Michael Gabriel Prince, vamwe vachitinzwawo pa public page yangu Apostle Michael Gabriel Prince. Saka toda kutenda Mwari, dai Mwari vachitira vatsvene kwazvo. Hatimanye zvedu, mhai mutange kuverenga tsamba yekuna Samuel wokutanga chapter 9 kubva pavhesi ya2. Tingobata toda kuti tange tanzwa nhoroondo yemurume wataverenga nezvake anonzi Yesauro. Tinzwe mashoko ake, tinzwe mashoko akanaka. Verengai zvenyu mai. 1 Samuel 9 papa vhesi ya1. Musoro shoko uripo, Sauro unozodzwa naSamueri. Haleluya. Sauro unozodzwa naSamuel. Ndo pokutanga apa. Saka kana tichiparidza pamusoro pedhimoni rengozi, kazhinji kazhinji chinoitika ndechekuti unotopanduka waziva chokwadi. Saka vaya vanopanduka vaya zivai kuti kana vanoita zvakaipa vane chokwadi chavainacho mavari. Chokwadi icho zoshandurwa nekuda kwekuda nyika kana kushandurwa newakaipa kuti iye ade nyika asava anoda Mwari. Saka murume anonzi Sauro ndo watichaparidza nezvake. Nokuti murume uyu wakabatwa nedhimoni rakaipa, dhimoni rengozi, rikashandura mavonero ake, rikashandura nyasha dzanga dziri paari. Saka nyasha dzinogona kushandurwa kuvanhu vazhinji vakatadza kumira pana Mwari nechinhu chiduku duku chokuti vanenge vatarisana nemweya wekuda zvakaipa, vorega kutevera nyasha dzedenga. Saka kana muchiwapa tichikuparidzirai paya, tinoita kuti kana takuparidzirai muchengete kwazvo kupupura kune tariro yedu kuti irege kuzungurutswa, nekuti iye wamene wakapikira wakatendeka. Tirairane, timutsane, tive nerudo nemabasa akanaka. Tisarega kuungana sezvinoita vamwe vedu, sezvatinoona kuti zuva raswedera. Now iyo tsamba ndogara ndakakutaurirai kuna vaHebrew chapter 10 kubva pavhesi ya22 kusvika pavhesi ya25. Saka kana tiine chokwadi yatinoziva, tinofanira kuziva kuti chokwadi inofanira kutichengetedza mukati mekurarama kwedu. Kana tikashaiwa tarisiro yezvakanaka pakurarama kwedu, tatoputsa mwoyo yedu. Saka mawamai vachiverenga pamusoro weshoko, Sauro anozodzwa naSamuel. Achitozodzwa, wakazodzwa kuti ave mambo anofamba naMwari. Haleluya, haleluya, haleluya. Saka chiverengai zvenyu mai zvakatsetseka, tifambe nendima iyi nekuti nendima dzakatiodza toda kuti tiverenge munguva duku duku inotevera. Fambai zvenyu mama. Papa vhesi ya1. Zvino kwanga kuno murume weBhenjamini wainzi Kishi, mwanakomana waAbheri, mwanakomana weZeori, mwanakomana weBherokati, mwanakomana waHaifa, mwanakomana womuBhenjamini. Munhu uyu waiva nesimba noumhare. Famba. Pavhesi ya2. Munhu wakanga ana mwanakomana wainzi Sauro, jaya rakanaka. Kwanga kusina munhu pakati pavana vaIsraeri wakanga akamukunda pakunaka. Kubva pamafudza ake kusvikira kumusoro wake, wakanga wakapfuura vanhu vose pakureba. Ndatenda. Saka nhoroondo yamuri kuhwa ichitaurwa namai, tiri kuverengerwa pamusoro pezvakanga zvakaita murume anonzi Sauro. Mai vachiverenga zvakatsetseka muchihwa ndima yavaverenga iyo yatangotingoverenga kuti muhwisise kuti wakanga ari munhu wakaita sei. Sauro achiropafadzwa naMwari. Mwari havana kungonunga munhu wanga akaipa pachiso, uye wanga asingagoni kuva anoyemurwa, uye wanga asingagoni kuva anogona kutovavo nenyasha dzaionekwa pari senyasha dziri pauriwe. Mai vachiverenga tahwa bhuku ichinziyo, kwakanga kuine murume wepaBhenjamini wainzi Yekishi, ndo vakanga vari baba vaSauro, mwanakomana waBhariri, mwanakomana waZiro, mwanakomana waBharikadhi, mwanakomana waAfa, mwanakomana waBhenjamini, munhu waiva nesimba neumhare. Saka achizvagwa wakatobudisiwavo, achigomegwa, nokuti dzose mpumbu chena dzamunoona vose vaya vakachena musoro, mpumbu chena dzose one day vakagomegwa nemukadzi. Hakuna munhu wakangoera wanyuka. Zviya zvomoti kwai munhu wakapinzwa mukati mevacuum, akaiswa muincubator, ndokuzobuda surrogate kid. Vana vaya vanozvariswa kutotora mbeu yababa ava nembeu yamai ava, mwana wongozvagwa. Haadozivi kuti mai vake baba vake ndiani. Izvo ndezvimwevo izvo.
isiri kureva pamusoro penhoroondo yekubudiswa kwemwana uyu kuzvagwa kwake uye achinzi abuda padzinde raBhenjamini. Rangarirei kuti vana vaJakobho vachizvagwa vakazvagwa vari 12 kubva kuna Rubheni, Simeoni, Levi, Judha, Gadhi, Dhani, Naftali, Isaki, Zabulani, Asha, Joseph naBhenjamini, ndo 12. Saka pane wokupedzisira pana Bhenjamini ndo panobuda murume uyu anonzi Sauro, baba vake vari Kishi. Kurova kuti panga paine ropafadzo yanga iri pavari yatofanira kuti tichihwisisa kuti ropafadzo yairevei uye chii chakanga chiri pairi. Saka mai voverenga pavhesi ya 2 mukava kuti munhu wakanga aine mwanakomana wakewo wainzi Sauro, raive jaya ranga rakanaka, maqualities awo. Kwanga kusina kana mumwe munhu pakati pavanhu veIsraeri wakanga akakunda pakunaka. Kubva pamafudzi ake kusvika kumusoro wake wakanga akapfuura vanhu vose pakureba. Kurova kuti panga paine chinhu chakanga chiri paari chakanga chisiri pavane vamwe. Now, nhoroondo iyi ndo yatatonzwa kuti wakanga aine munhu mumhu ndokuita nyasha ndokudii. Saka pakuzozvagwa kwake wakazogadzwa akaitwa mambo. Pavhesi ya 22 Samueri akatora Sauro nomuranda wake akapinda navo mumba mokudyira akavagadzira pokuvadza. Panguva iyoyo vakanga vatouya vakasangana nemunhu anonzi Samueri ndokuti hamungaindi varasha madhongi. Now, nhoroondo yekurasha madhongi aisiyo nyaya iripo yanhasi, nyaya yedhimoni rengozi. Chimanya izvenyu maitatowa makwadizi anga anawo. Kurova kuti vachinyora Mwari vakanga vadoona kuti uyu murume uyu wakanga aine nyasha hurusa kwazvo. Haleluya. Amen. Apostle. Hambai zvenyu mai. Pavhesi ya 10 chapter 10 pavhesi ya 10 chapter 10 pavhesi ya 1. Chibidzikai zvenyu mama. Pavhesi ya 1 muri ipapo chapter 10 muri ipapo pavhesi ya 1. Chii chakazoitika kwaari? Handei. 1 Samuel 10 pavhesi ya 1. Zvino Samueri akatora chinu chamafuta akadurura pamusoro wake akamusetsa. Akamusvoda kumusoro kwa ndokukisa uko. Akamusvoda handei mai. Akamusvoda. Akati, Jehovha haana kundizodza here kuti uve mutungamiri wavanhu venhaka yake. Vhesi ya 2. Pavhesi ya 2. Kana uchibva kwandiri nhasi uchandowana varume vaviri parinda raRakeri pamuganhu waBhenjamini paZeresa. Ivo vatati kwauri, mbongoro dzawakanga uchitsvaga dzawanikwa. Zvinotarira baba vako havachina hanya nembongoro, asi vanofunganya pamusoro pako. Famba. Vachiti, ndichaita seiko pamusoro pamwanakomana wangu. Pavhesi ya 3. Zvino uchabvapo ukapfuura mberi kusvika pamuoki weTabhori. Ipapo uchasongana navarume 3 vanokwira kuna Mwari paBheteri. Mumwe akatakura mbuzana 3, mumwe akatakura mapindu 3 ezvingwa, uye mumwe akatakura dende rewaini. Pavhesi ya 4. Ivo vachakukwazisa ndokukupa mapindu 2 ezvingwa, uagamuchire izvozvo pamaoko avo. Handei zvenyu mai, fambai kusvika pavhesi ya 7a. Pavhesi ya 5. Pashure uchasvika pagomo raMwari pane boka ravarwi ravaFiristia. Zvino kana uchisvika paguta uchasongana neboka ravaprofita vanoburukira padunhu rakakwirira. Famba. Vakatungamirwa nemitengeranwa, nengoma, nenyere, nembira, vachingoprofita. Pavhesi ya 6. Pavhesi ya 6. Ipapo mweya waJehovha uchauya pamusoro pako nesimba. Ukaprofita pamwe chete navo, ukashanduka ukava mumwe munhu. Pavhesi ya 7. Pavhesi ya 7. Zvino kana zviratidzo izvi zvichionekwa newe, uite chinhu chipi nechipi chaunotaridzwa kuti uchiite, nokuti Mwari unewe. Very good. Saka mahwaho nhoroondo yatachikuudzai yekuti iye achizvagwa anga achinzi anga hakuna umwe murume anga akaita sai. Wakanga ari murume wanga aine umhare wakanaka, riri jaya ranga rakakwana pachiso. Uye pavaIsraeri vose kwanga kusina kana umwe munhu wanga akanaka kubva pamafudzi ake kusvika kumusoro wake. Wakanga ari munhu anga akareba. Now, ndokuzopuwa nyasha dzokuti akukuropafadza kuti nyasha dzaMwari dzive pauri. Ndio yamama muverengegwa namai.
nyasha dzedenga dzochiuya manje kuti dzichigara naye, achizozodzwa kubva pandima ya chapter 10 kubva vhesi ya 1. Mai pavaverenga ozotodzika oenda kuna baba vake. Ndafarira kubva pavhesi ya 4 kuti panguva iyoyo uchasangana nenyasha, pane mapoka uchasangana nawo akasiyana siyana. Now achifamba kudaro akatobudzwa kuti mapoka uchasangana nawo, vamwe uchasangana vanenge vane mbongoro dzavanenge vari nadzo. Uchisangana navo kudaro vanenge vaine mbudzana dzavanga vanadzo 9. Mumwe nomumwe akatakurawo mapindu 3 ezvingwa, uye mumwe nomumwe akatakurawo dende rewaini. Ivo vachakukwazisa ndokukupa mapindu 2 ezvingwa, uagamuchire izvozvo nemavoko ake. Saka achiudziwa waidobudziwa zvinhu zvekuti waifana kugadziwa. Nyaya yedhimoni rengozi kana rauya rinouya roshandura zviya zvawakanga wamboropafadzwa naMwari. Nokuti chinonzi dhimoni mweya wakaipa kana kusutsiwa nemweya wadhiabhorosi. Saka unogona kutobatiwa nedhimoni rengozi iwe wamboropafadzwa semaropafadzwa wakaitwa murume uyu anonzi Sauro. Sauro wakatoropafadzwa naMwari, atorasha kundotsvaga madhongi avanga varasha nemusevenzi wababa vake Kishi. Asi muchazowa manje kuti chii chinonzi dhimoni rengozi, uye kana uchinzi une dhimoni rengozi ndezvipi zvaunenge uchiita. Kuti kana tikangoparidza pamusoro pedhimoni rengozi tikasaverenga kunotanga nhunganyaya uku, tozoinda pakati apa tondorova kumucheto uku. Toita kuti iwe uchiziva kuti nhoroondo yose iyi iri kuverengwa nezvayo dhimoni rengozi, chii chakaitwa nemurume anonzi Sauro. Atogadzwa, Mwari vati ndo wandada. Saka unogona kutoshandurwa mweya wako iwe ugotadza kusarurama muna Mwari nenyaya yekuti washandurwa pfungwa, wambotoropafadzwa. Uchitohwa Mwari vachimuudza ari muprofita Samuel, uchibva pano uchapfuurira mberi ukasvika pamuoki weTabhori. Ipapo uchasangana nevarume 3 vanokwirawo kuna Mwari paBheteri. Mumwe nomumwe akatakura mbudzana 3, mumwe nomumwe akatakurawo mapindu 3 ezvingwa, uye mumwe nomumwe akatakurawo dende rewaini. Ivo vachakukwazisa ndokukupa mapindu 2 ezvingwa. Mweya Mutsvene uchitodhila newe so mukurarama kwako, so uchitosangana nenyasha dzaMwari mukurarama, so watomboudzwa nemweya Mutsvene kuti iwe hausiri wenyika, wava waMwari. Izvo zvese panguva iyoyo uchida zvakanaka, so unoita fanike unoda Mwari pamwe unenge uri mukati mekutambudzwa. Kana iyo nguva yeCovid ino, vamwe vanoda Mwari nenyaya yenguva ka. Zvino zvatasangana nenguva yeCovid, tikasanamata vanhu vachifa kudai, nyamba tikanamata tingapora. Ngoti anoudza unzi ng'ombe dzako dzichapera. Umwe musi paita zvigwere zveng'ombe, umwe womudziwa kuti nyambisigwa kana mukasadai vana venyu vanoparara. Izvo zvose ugotsvaga Mwari kana ungava urwere vagwara ava. Saka kana tikasagona kutsvaga Mwari, isu ugwere hukatibata tozodii? No, zvose uchiita izvozvo uye uchitsvaga Mwari mune zvakanaka kuti Mwari vakuite zvakanaka, mweya waMwari unenge uchiri pamusoro pako. Asi paunozoshanduka manje, iro dhimoni rengozi ndo parouya robata manje. Nokuti murume anonzi Sauro uyu achigadzwa naMwari, wakatogadzwa. Mwari vatoona kuti uyu ndiye anofanira kuti ave mutungamiri wevana veIsraeri. Hapana umwe akanaka pachiso, ane simba, ane umhare uye murefu. Mwari votokusarudza so pakati pendudzi dzose, voona kuti no, iwe ndiwo uri munhu ari right kuti tikuise pamberi pechigaro chemutsara. Uchitaridzawo nyasha kuvanhu kuti Mwari vakakuropafadza, uye Mwari vonoisa zvakanaka pamberi pako zvokuti usangane navo, zvoita kuti vanhu vagozoverenga chiverengo chokuti uyu munhu ana Mwari. Iwo otopupurawo kuti zvose zvamunoona izvi hakuzi kuita kwangu kuita kwaMwari. Nokuti Sauro achigadziwa haana kunge aziva zvaangasangana nazvo mberi, wakatobudziwa naSamueri
kuti uchibva uchasangana nevarume vatatu vakabata vakatakura mbudzana nhatu nemapindu matatu nematende ewaini. Vachakupa mapindu maviri ezvingwa uagamuchire maoko ako. Saka unotorongegwa so gwendo naMwari, zvinhu zvichitofamba so. Iwe utoti it's all right, which is okay. But kana dhimoni rengozi razokubata manje rinouya roshandura zvakawanda, ndo rauchada kuhwa iko zvino. Nokuti tatapa uhwise kuti wakagadziwa, akazozwa mafuta, akati chienda wava mambo iwe. Asi zvauchasangana nazvo kuti uhwise kuti denga ndo zvarareva, izvi ndo zvauchasangana nazvo. Ivo vakamukwazisa ndokumupa mapindu maviri ezvingwa akaagamuchira mumaoko ake. Pashure paizvozvo akasvika pagomo raMwari pane bako ravarwi ravaFiristia. Zvino akati asvika paguta iroro akasangana neboka ravaprofita vanoburika padunhu rakakwirira. Vakatangawo vachitotanga kuridza mbira nemutengaramwa nengoma nenyere vachiprofita. Zvamakambova zviya zvandakakuparidzirai paya kuti hakuna munhu anoita chimwe chinhu asina mweya unomusunda. First Chronicles, vakoronike vekutanga chapter 25 kubva pavhesi ya1. Dhavhidhi achiunganidza vana vaHadhani, Tatamu naNatani nembira nemutendera mwatikawa malisti edziyo dzekwaya vachiimba nembira nemutendera mwatikawa vachiprofita. Saka pavakasangana naye murume uyu vakanosangana vari pakati pokutoprofita. Iverengei ndima iyoyo First vaKorinde, musaita kumwe chenyapa musadziba. First vaKorinde vekutanga, First vaKorinde vekutanga chapter 25 pavhesi ya1. Saka paaisangana nawo amuri kuhwapa pavhesi ya, tiri kuda kuti uhwise kuti mweya womwari unotoya pauri so. Iwe ndiwo unotozoshanduka, ndiwo unotozochinja iwe. Iwe ndiwo unotozopedza wale vabenzi, asi Mwari vambotanga vatombokuropafadza so. Dhimoni manje rengozi kana rauya washanduka manje hauchatombodi. Kana kuti uchi wauti chechi chii hauchadi. Taparidza kudai so kuti vakamboparidza shoko riya rikapinda mauri ukazodii naro zvawakazopanduka. Dhimoni rengozi. Saka toda kubata nyaya zvakatsetseka. First vaKorinde, First vaKorinde, vakoronike. First vakoronike mama chapter 25 kubva vhesi ya1. Vakorinde ndo Corinthians. Uwe mweya wedhimoni rengozi. Saka apa vachisangana zvanga zvatomboitika suruku. Uye zvichiitika uyu wanova wesuro uyu. Nokuti pazvakaitika munguva yana Josafati vakanga vari kumusoro uko. Nguva yaDhavhidha kumusoro uko. Ndoda kuti muverenge mhai zvakatsetseka distinctly. Verengai zvenyu mhai. First vaKoronike chapter 25 pavhesi ya1. Tiwo mashoko anozipa. Toda kuibalanidza nendimai yamawa ichinzi ivo. Pashure izvozvo vakapinda mapindu maviri ezvingwa vakamupa zvingwa akadla. Shure paizvozvo akakwira gomo raMwari pane boka ravarwi vaFiristia. Zvino kana achisvika paguta uchasangana neboka ravaprofita vanoburuka padunhu rakakwirira pakutangira, uye vachikutungamirira nemutengeramwa nengoma nenyere nembira vachiprofita. Toda kuti iweyoyo kuti inoti chiima ivhesi iyoyo. Verenga chimisikai 1 Makoronike 25 pavhesi ya1. Musoro weshoko mapoka avaimbi. Very good. Verengai maitiwe pavhesi ya1. Dhavhidhi navakuru vehondo vakatsaurirawo basa ravo vanakomana vaAsafi navaHemeni navaJutini 3 kuti vaprofite nei nembira nemitengeranwa namakandira aidzava dziyo dzekwaya idzo. Saka vakanga vachitoprofita nembira nemutenderamwa nemagagada. Ndo zvawawa murume anonzi Samueri achimuudza kuti iwe ngiro dzichadzika. Vasangana newe vachatanga kutodzika vachibva kudunhu. Tokerai mai kuna First Samuel kuya. Vachibva kudunhu uchawa vachiprofita.
asi vachitodzika uchaona zvavanenge vachiita. Verengai mai pavhesi ya5 mama pa chapter 10 pavhesi ya5 chibidzikai mai. Uku matohwa kuti Dhavhidhi achiunganidza vana vakanga vachitoprofita nembira nemutekare mwana Magagadha. Uri mweya wekuprofita. Ndakambokuudzai kuti hakuna munhu anoita chimwe chinhu asina mweya unomusunda. Ndakakuudzai. Zvakazarurwa chapter 19 pavhesi ya10. Ndakati ndamuona ndikadonha pasi netsoka dzangu kuti ndimunamate. Iye akati rega kudaro. Ndiri muranda pamwe chete newe. Namata Mwari. Nehama dzose dzinopupura kupupura kwaJesu. Nokuti kupupura kwaJesu ndio mweya wekuprofita. Saka achigadzwa wakatogadzwa kuti uchava muprofita iwe. Izvo uchipiwa nyasha naMwari. Mwari vachindapa mwana wangu nyasha dzekuti agofamba nadzo. Iwe ndio paupanduka so. Ndio pautochinja hauchatodi dhimoni rengozi kana kubata. Notogona kutoshanduka so kuti taure newe so unenge wotondetsa. Unenge wotogona kutokotera nemamwe mavhesi eBhaibheri. Kuti isusu nevanokuverengera Bhaibheri nekuparidzira tishaiwe mano kana simba rekuti tokubudza kuti zvakati zvinoreva zvakati. Uye Mwari vanoti zvakati. Vamwe ndio waunogona kudzidzisa chaiko pamusoro pechegumi. Ndaitaura nemumwe mwana wangu mushawo kuZimbabwe. Munongwara nhema. Mugongwara ngwatuka pasina. Baba vangu kana mai vangu meso tipopo. Kudai do wabondera padanda sebenzi. Kana Mwari vati hazvina kunaka. Usenze chimwe chinhu chinomiririra. Ukawa kuna Genesis uko chapter 2 pavhesi ya18. Mwari vakati hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga. Vakamutsvagira mufanire wakafanira, mubatsiri wakafanira mukadzi wake. Indo pamunoona vamwe momotanga manje kuti ndakazvagwa ndiri ngosha, ndakazvagwa ndiri blessed. Kupenga ikoko. Iwe ungada kuchinja zano rakatanga kuitwa naMwari, woriita rako iwe kuti ndoranaka. RaMwari rewo roona serisina basa. Ndo dhimoni rengozi iroro. Nekuti unenge wotogwa nemweya mutsvene. Unenge usati uchagwisana nemunhu asi kuti mweya mutsvene uye wakambopinda pauri, ukazadza mauri. Ukakotama pauri, ukataura newe, ukapupurira newe, uchiwa kuna vaRomoko. Chapter 8 pavhesi ya15. Hatina kupuwa mweya wouranda kana mweya wokutya, asi mweya watinoda kuna Mwari chiti Abba Father. Baba vedu vari kumusoro kudenga, baba vamadzibaba edu, uye baba vemababa ose. Pavhesi ya16, mweya wamene unopupurira nemwedu tiri vana vaMwari. Saka machaiwei, mobava nedhimoni rengozi rinokubata waitei. Azodzwa murume uyu haana kuziva kuti kune zvakaipa zvichazoitika kwaari. Nekuti chaaida nguva iyo wanga achiwana. Nekuti vazhinji venyu mune tsika yekuti kana uchinge wawanirwa zvaunoda so naMwari, unotokanganwa Mwari, uye Mwari hauchadi kutopiwa kuti Mwari chii kwauri. Kana totokuparidzira unenge wotofuta so. Kuita fanike takuvudza zvinhu zvinouraya. Nyamba tiri kuparidzira vhangeri kuti iwewe nemweya wako uve unosangana nenyasha dzedenga. Kana dhimoni rengozi rakubata, ndatini kana vaparidzi chaivo chaivo haudi kumbovavona pamberi pako, munotogona kutotsusana chaiko kana kusumidzana namapanga. Kuti munondibudza kuti chiimi, hamuna chamunonditaurira. Nekuti unenge wabakwa nemweya waDhiabhorosi. Ukaenda kuna vaHebrew chapter 6, ndoga ndanga ikota ndima iyoyo pavhesi ya4. Inokuudza pamusoro pevanhu vanoshanduka, vatendi. Vanofanira kupfuurira mberi nepakutenda. Ndio musoro weshoko ndima iyo. Ndinoida ndima ndoga ndakaibata iyo pavhesi ya6. Hebrew chapter 6 pavhesi ya4. Nokuti kana vari ivavo vakambovhenekerwa, vakaravira chipo chokudenga, vakagamuchira mweya mutsvene nemashoko akanaka aMwari nemasimba enyika inozouya, kana vakatsauka hazvibviri kuvavandudzazve kuti vatendeuke, nokuti vanenge vachovera mwanakomana womunhu pamuchinjikwa, vachimuudza vachimuseka. Nemakei nokuti kana nyika iyo inoti kana yanwa mvura inosinaya pamusoro payo kazhinji chibereka miriwo yakafanira naivo vainorimirwa nayo, iyo nyika ndio inoropafadzwa iyo. Asi kana nyika ikabereka minzwa nerukato, inorashwa yobva yapiswa magumi mavivi. Taakutokanda muchoto. Nenhauye kuti unenge wambogamuchira Mwari, dhimoni rengozi rokubata kana vari ivavo vakambovhenekerwa, vakaravira chipo chokudenga, vakagoverwa mweya mutsvene,
vakarayira shoko rakanaka raMwari sera tiri kuparidzai namasimba enyika inozouya tichikutaura kuti unofanira kuti ufe uri muna Mwari. Kana vakazotsauka hazvibviri kuvavanidza kuti vatendeuke nemhaka nekuti vanenge vachizoverera zvemwanakomana womunhu pamuchechekwa, vachimumudza, vachimuseka, vachimuseverera. Saka achipuwa simba murume uyu toda kuti tichibata manje dhimano kukasika tichihwa nyaya dzake. Mai vanga vangoverenga pavhesi yekutanga yafesi yokutanga vakorinti Church Chronicles yavaverenga pavhesi ya 25 pavhesi ya 1 vaiverenga kusvika pavhesi ya 2 pamusoro pevanhu vakagadzwa vachimba. Chiverengai ndima iyoyo mai tipedze chikaregi zvitibve tigoenda kuna chapter 17 nechapter 18 nechapter 19 tifambe nendima chipedzekai zvenyu mai. 1 Samuel chapter 10 pavhesi ya 4 ndo pamamawa mai. 1 Samuel 10 Hey, pavhesi ya 4 famba. ivo vachakukwazisa nokukupa mapindu maviri ezvingwa uagamuchire izvo pamavoko avo. Very good. Pavhesi ya 5 Ndo yandiona inobatadzana First Chronicles chapter 25 pavhesi ya 1 handei mai pavhesi ya 5. Pavhesi ya 5 pashure uchasvika pagomo raMwari No. pane boka ravarwira vavaFiristia. Hey. Zvino kana uchisvika paguta uchasongana neboka ravaprofita vanoburukira pabindu Hey. rakakwirira. Hey. Vakatungamirirwa nemutengeranwa nengoma Hey. nenyere nembira Vachidini. vachingoprofita. Very good. Ndo yakafanana yana chikuverengera kuti ndo vakatsaugwa naDhavhidha. Watopinda muchekiso waimbirwa kana maworship songs ugotosumudza mavoko ende nhasi kuchechi kwanga kuchifaya ende worship vanga vachimba mweya mutsvene ukadzika kwazvo. Dhimoni rengozi rinenge ravasati rabata ipapo. Saka ranenge achikuredza zvako achikuona. Kana vari ivo vakambovhenekerwa vakareva chipo chekudenga vakareva masimba enyika anozouya vagamuchira shoko rakanaka. Kana vakazotsauka hazvibviri kuvavandudzazve kuti vatendeuke nemhaka nekuti vanenge vachirovera mwanakomana womunhu pamuchinjikwa vachimumudza vachimuseka vachimuseverera. Asi fambai muwe mai handei hazvina kumirira ipapo chipidzikai zvenyu pavhesi ya 6. Pavhesi ya 6 Hey. ipapo mweya waJehovha uchauya pamusoro pako Hey. nesimba ukaprofita pamwe chete navo No. ukashanduka ukava mumwe munhu. Wazviona manje Mwari vachitokuvudza zvose izvi iwe unenge uchitoratidza kuti hazvina basa. Pavhesi ya 7 mai. Pavhesi ya 7 zvino kana zviratidzo izvi zvichionekwa newe uite chinhu chipi nechipi chaunotaridzwa Good. kuti uchite nekuti Mwari unewe. Very good. Saka izvo zvose izvo mweya unenge wapota kutungamirira zvako achitoudzwa unzi wavavona vose vava nemapindu vaya vachidzika kana pakakwirira vachiita pakakwirira vamwe vokupa chingwa vakabatambudzana nhatu vari vatatu zvose izvozvo izvo vagoprofita. Ipapo mweya waJehovha uchauya pamusoro pako nesimba ukaprofita pamwe chete navo ukashandurwa ukavawo mumwewo munhu watendeuka manje tambokuparidzira vhangeri kudai. Mweya mutsvene wava mauri wagamuchira mweya mutsvene wachiti zete manje hepano kuti uchimuchengetedza manje. Uyu watova umwe munhu asisiri Sauro uyu. Watova umwe munhu asisiri Sauro. Akatoudzwa chidzidzo chokuti zvino kana zviratidzo izvozvi zvose zvichionekwa newe uite chinhu chipi nechipi chaunoratidzwa kuti uchiite nokuti Mwari anewe. Mwari vanenge vakuchengetedza so chiwa manje dhimoni rengozi kana robata manje handei zvedu mai chimbidzikai fambai. 1 Samuel chapter lokuti uchimbidzika mudzimai wangu 1 Samuel chapter 17 ndai mai muwe mashoko anozipa. 1 Samuel 17 Hey. pavhesi ya 1 musoro weshoko Dhavhidhi unouraya Goriati. Very good. Saka munhu uyu wandiri kuti iye wanga oda kugwisana naye muhwise kuti chii chakaita kuti zvinetsi kuti dhimoni rengozi rizobata murume uyu. Rakamubata nokuti wakanga radova negodo nokuti dhimoni rengozi rinongouya kana wani wava negodo. Mweya wegodo uya. Mweya weruvengo. Kana wakubata mweya uyu unogona kutoshanduka so.
ugotochinja kusada kuona vamwe vanhu, tigotokubvunza kuti ko zvaita sei, iwe ugototsamwa so kuti munondibvunzirei. Saka murume anonzi Sauro uyu achisangana nevarume vatatu vakanga vakatsakurana mbudzana nemapindu akadzichidla chingwa ichi akachidla. Kazosangana nevamwe vanenge vachidzika vakaenda kunokwira pakakwira mweya muchena uri pavari vachidzika vachiridza ngoma nemagagada nembira nemutenderamwa vakatanga kuprofita achizviona. Topozozwa futi mweya muchena uchipupura futi pamusoro pesimba raMwari kuti zvabva ipapo uchazoona mweya muchena uchiuya pauri uchatanga kuprofita, asi iwe uchitevera chipi nechipi chaunofanira kuti uite nekuti simba raMwari richava kwauri. Zvose izvozvo tichizviwa Mwari wamene achipupurira nesu tichizviwa kudai so. But tichibata manje kuti dhimoni rengozi rakazobata papi mweya wegodo manje. Saka tibate kuti uchihwisa kuti unozoshanduka sei. Nekuti ukachizorashiwa uko Mwari vanga vadomurasha. Tichaibata ndima iyoyo yokurashiwa kwake. Uye Mwari vachizouya vachimuzodza uchahwa Mwari kutaura kwavo. Rengai zvenyu mai. Pavhesi ya 1. Zvino vaFiristia vakakoka hondo dzavo kuzorwa, vakaungana pashoko raiva raJudha. Vakavaka misasa yavo pakati pesoko naAzeka napafesi Dhamini. Pavhesi ya 2. Sauro navarume veIsraeri vakaunganawo, vakavaka misasa yavo pamupata weEra, vakagadzira hondo kuzorwa navaFiristia. Famba. Pavhesi ya 3. vaFiristia vakanga vamire pagomo kuno rumwe rutivi navaIsraeri vakanga vamire pagomo kuno rumwe rutivi. Famba. Mupata wakanga uri pakati pavo. Handi mama zvedu handi. Pavhesi ya 4. Zvino kumisasa yavaFiristia kwakabuda mhare yainzi Goriati weGadhi. Kureba kwake kwakanga kuna makubiti 6 uye sapanosvika minwe. Wakanga ane ngowani yendarira pamusoro wake. Famba. Uye wakanga akafuka nguo dzokurwa dzamapape endarira. Handi. Nguo dzokurwa dzamapape endarira dzakasvika mashekeri ane zviuru 5 zvendarira kureba kwadzo. Pavhesi ya 6. Wakanga ane zvitiziro zvamakumbo zvendarira nemharu yendarira pakati pamafudzi ake. Handi mama tsikezike. Pavhesi ya 7. Musamira chimizika handi. Pavhesi ya 7. Ruriko rwepfumo rake rwakanga rwakafanana nedande romuruki nechese yepfumo. Rakanga yakasvika mashekeri ana 600 amatare pakureba kwayo, uye mubati wenhoo yake waifamba pamberi pake. Pavhesi ya 8. Akanga akamira akadanidzira kuhondo dzavaIsraeri akati kwavari, mabudireiko muchigadzira hondo yenyu? Ini handisi muFiristia, nemi varanda vaSauro here? Imi muzvitsaurire murume aburukire wokwandiri. Very good. Pavhesi ya 9. Kana akagona kurwa nemi akandiuraya, isu tichava varanda venyu. Asi kana ini ndikamukunda ndikamuuraya, imi muchava varanda venyu. Muchatibatsira. Pavhesi ya 10. muFiristia akati, nhasi ndinoshora hondo dzavaIsraeri, ndipei munhu tirwe. Pavhesi ya 11. Zvino Sauro navaIsraeri vose vakati vachizvinzwa mashoko avo omuFiristia vakavhunduka vakatya kwazvo. Wazviona manje izvo zvose zvichiitiwa Mwari vachitotaridza simba ravo, uye Mwari vachitotaridza kuti kune vane simba vakazodzwa naMwari. Dhavhidhi apanga atozodzwa. Saka kutya kwaakaita uku ndokuti mugodzokera mhai kuna chapter 16. Manga muri pa chapter 17 papo. Chapter 16. Verengai chapter 16 pa verse ya 14. 1 Samuel 16. Pa verse ya 14. Hongu. Musoro weshoko, Dhavhidhi unonyaradza mweya waSauro. Very good. Pa 14 chipisikai mai. Pa verse ya 14. Zvino mweya waJehovha wakanga abva kuna Sauro, mweya wakaipa wakanga watumwa naJehovha ukamuvhundusa. Mweya waJehovha wakanga wabva pamurume wainonzi Sauro.
Saka paangohlapa mama mpo wapepe kuna 1 Samuel chapter 10 kubaba verse ya 1 kusaba verse ya 7 na 8. Pa verse ya 8 yaparadzwa na mai vachiti akaudzwa iye kuti uchakunda nekuti Jehovha vanenge vainewe. Saka panguva yakazodzwa naMwari haana chaihla. But paakazoda kupanduka watotumwa kuti ndaondouraya vaAmalekites, apo ndo pakaita dhimoni rengozi rekutanga. Nekuti chinoita kuti uve unobatwa dhimoni rengozi kushandurwa zvanzi naMwari ita iwo ita zvako. Saka apa muri kuhwa murume uyu anonzi iye Dhavhidha waakupinda muequation. Pekutanga mahwa kuchi iye wakatouya akamira pamberi pechidzidziro chetemberi yaMwari, akauya akatonamatira murume uyo anonzi iye Samuel achidzinga mweya wakaipa. 1 Samuel chapter 6 verse ya 14. Kuna 1 Samuel chapter 10 maamuchiwa nhoroondo yake yekuzodzwa naMwari. Na ndobva tambouruka tikaenda ku chapter 17 kurwa kwake kwaakazoita nemurume anonzi iye Goliath. Panguva iyoyo murume anonzi Sauro ndiye akanga ari mambo. Iye mweya muchena hapachina nekuti matonzwa wako kuna 1 Samuel chapter 16 pa verse ya 14 kuti mweya waMwari ukabva pana Sauro, mweya wakaipa wakanga watumwa naJehovha paari ukamuvhundutsa. Saka zvose zvanga zvoitwa izvi zvanga zvaakuitwa nezvimwe zvaazvareswa kumasuroko. Asana mitongo verenga ndorondo dzose rangarirei kuti wakatumwa naMwari kuti inde unouraya maAmalekites iwe, inde unovaparadza vese usasiya kana chinhu 1. Verengai mai 1 Samuel chapter 15 paverse ya 21. Chimisikai zvenyu mai tiibate ndima iyoyo kuti vaihwisise vana vanhu. Regardless of how small you are, muchahwisisa. 1 Samuel 15 paverse ya 21. Tangai zvenyu kupa paverse ya 15 mai 14 tabai paverse ya 14. 1 Samuel 15 Hey, paverse ya 14. good. Samuel akati, kokuchema uku kwamakwai munzeve dzangu nokukuma kwemombe kwandinonzwa kunoti kudiniko? Very good. Famba handi chimisikai Pavesi ya 15 Sauro akati, vabva nazvo kuvaAmereki nokuti vanhu havana kuraya makwai akaisvonaka nenzombe kuti vabayire Jehovha Mwari wenyu, asi zvimwe zvose takazviparadza chose. Hey, Pavesi ya 16 ipapo Samuel akati kuna Sauro, nyarara ndikuzivise zvandakaudzwa naJehovha usiku ubwu. Akati kwandiri, taurai henyu. Pavesi ya 17 Samuel akati kwaari taurai henyu. Akati kwaari taurai henyu. Pavesi ya 17 Samuel akati, kunyange wakanga uri muduku pakufunga kwako, hauna kuitwa mukuru wamarudzi avaIsraeri here? Wazviwisisa manje? Kunyange zvako woita budzenga hwako hwokuti wava nedhimoni rengozi, waakutsvaga nemahure 1 2 waakutsvaga nevarume vevanhu 3 hauchabvi mumvana 4 kuba haucharegeri 5 nevana ava kutotevera tsika yako. Hauna kunge wambogamuchidzwa mweya mutsvene here iwe? Dhimoni rengozi rokubata iro panguva ino iyo rabvepi? Ndakapodza pamusoro paHezekaya kuti vaeni ava bvepi? Vakandavapinza mukati meimba yaMwari yakanaka kwazvo. Hezekaya chapter 39 ndikavataridza nhumbi dzose dzakanaka. Vakapinda vakaona zvese, hapana kana nepaduku pavasina kumbotarisa. Vaona zvese, kana zvinonhuhwira, kana magoridhe, kana idzo nhumbi dzamambo dzokutonga nadzo, kana nemubhedroom nepandinovata nababa namai vangu, vapaona. Vaeni ava bvepi? Akabvunziwa naIsaya. Vabvepi Hezekaya vaeni ava? Iwo wazotora ukapinza mukati. Dhimoni rengozi rakubata iri rokuti waakuchinja manje hauchadi kumira pana Mwari. Zvabvepi? Watumwa iwe kuti enda undouraya maAmalekites. Iwe ndopo ubatwa nedhimoni rengozi rekushandura zvanzi naMwari ita iwe woita zvako. Pfungwa idzi dzabvepi?
navazhinji venyu munopanduka so asi mambomira nekutenda takuparidzira ishoko moita fanike matendebuka izvo hamuna kutendebuka makatomirira zvenyu umwe mweya wakaipa inokusundai kuti mungofamba netsika isakarurama achibvunzwa kuti iwe uri kuparidza pamusoro pekuti iwewe wakaenda ukatotora zvose zvandava kuwa zviri kukuma izvi ko makwai ari kukumawo anokuma achibvepi chii chaitika kungombedza ndohwadzokuma idzo zvabvepi ndakakutuma kuti uinde unoparadza mahamakaraidzi nokuti vanhu havana kuuraya makwai ototaura kuti ndakavatuma vanhu otopandukira vamwe vari kuda kupa mhosva ndo ruzhinji gwenyu svangatore mhaya ingovona hana tete rumbeveve hange ebvende munofarira zvimwe zvinhu kungoshandura so mamwe mashoko tete rumbeveve hange ebvende inoita fanike yakachenjera fanike inohwa utsitsi ichindonda ivhundusire uone pamberi pemota yake hange ebvende inoyo yachirova windscreen ichitsemuka hange emudondo svangatore mhaya ingovona unongoti pose pose unongohukura sembwa ikotiro ikavona bepa rangovhunduka unongovukura zvose zvaungo unongoita so zvinhu zvisina kana order haugoni kana kuzvidzora so mweya wakubata ndeupi apa wambozodzwa kumwari vakuzodza Sauro mweya wakubata ndeupi dhimoni rengozi wakaenda manje ukanopamba washandura ndosaka ndapokupai kuna vaHebrew chapter 6 kwaba verse 4 kana vari ivo ava vakambovhenekerwa vakaravira shoko rakanaka vagamuchira mweya mutsvene vakaravira masimba enyika inozouya kana vakatsauka hazvibviri kuti vavandudzwe zvekuti vatendeuka nekuti vanenge vachirova mwanakomana womunhu pamuchinjikwa vachimudza vachimuseka nekumuseverera nekuti nyika iyo inosindikana yainowa mvura kune vainorimirwa nayo nyika iyo inoropafadzwa ichibereka zvibereko zvakafanira asi kana nyika iyo ikamira muhwa nerukato nyika iyo yatukwa yomera makwenzi magumi ava maviri kwava kutukwa wamoto ndosaka muchiona kwose kuya kwamunotama kuya kana wangoda kungonorima makuchekwa kucharimiki kune miwa kune mipangare kune miti inobaya ukada kutema rinokudavukira muziso roya rokurova ziso oita shanga hauchavoni nekuti muromo wajehovha wakareva izvozvo vaHebrew chapter 6 kubva pavhesi ya4 kusvika pavhesi ya8 izvo ndichikuparidzira ite kuparidzira kuti uye unohwisisa mwana wavanhu kuti kana mwari vachinge vakuita munhu wakanaka vakuti iwe watendeuka chirega kudzokera kusina uko dhimoni rengozi rokubata nokuti dhimoni rengozi rine nyaya huru hazvina kuperera apa nokuti wakaita imwe nyaya iyi part 1 tichabata part 2 mangwana dhimoni rengozi wotoita basa rekutoti wambovudzwa namwari kuti ita zvakati iyo ndokushandura woda kuita zvake otobvunzwa naSauro kuti iwe uri kundiudza kuti zvo zvauri kutaura izvi ndezvamwari mwari vapi vataura newe papi Sauro akati kwaari vabva nazvo vaamekare nekuti vanhu havana kuuraya makwai akaisvonaka nenzombe kuti vabayire Jehovha mwari wavo asi zvimwe zvose takaparadza unotsvaga so maexcuses aunoreva so nguva nenguva ukaresha wakangwara so nema noita fanike wakangwara hauna kungwara iwe wakapusa iwe unozviita fanike munhu wakachenjera so iwe wakavata ongefanike unozivisisa iwe hauna chaunoziva totoshandura so kubwinya kwamwari kufananidza nemunhu anofa neshiri dzinobhuruka nezvinokambaira otovhunziwa otoona sekuti handizvo mai vanga vaverenga Sauro akabvunza Sauro akati ndokuti Samueri anga akati kwari ko chinochema uku kumakwai munzeve dzangu nekukuma kwemombe kwandinonzwa kunobvepiko iwo nokungwarisa manje kwako kutokuvhunza kuti kweyo mai vatoona mufamba navava baba ava inga makachata wani mukamira mukati kuvakadzi vose hakuna mamwe mazigadzi andichatasara nawo ko mai vamufamba navava makabatana mavoko ndiani hamukandifudzi izvozvo ndikuti vamusiveri kuti nyanga ine murume ibhuru wazoita bhuru saka pawaitimunganidza paya uchiti uyai muone ndichichata waida kutitadza kuti totopenga kaizvo bhuku yangu yotsanangura kuna vaRoma chapter 1 kubva pavhesi ya 22 munotoshandura kuhwinya kwamwari mukufananidza nemunhu anofa neshiri dzinobhuruka nezvinokambaira
motonamata chisikwa kudarika musiki iye anofanira kukudzwa nekusingaperi. Saka Mwari akavaisira kusvina kuti vangadzise miri yavo avo vakatsindana zvokwadi yaMwari nenhema vakanamata chisikwa. Unotogona kutonamatira hure chaiko chaiko. Nyasha wakambodziwana suro kuti mondo nengozi rakubata manje nyasha dziya dzapfigwa. Ndakambokupai muenzaniso womurume anonzi Ahabhu. Ahabhu wakadetsa 1 wakatora munda wana bhoti. Munda wanga uri wenhaka. 2 akatora hure Jezebel. 3 akanamata Bhaari. 4 Mwari akati enough is enough. Mikaeri akazvitaridziwa kuna 1 Kings chapter 22 verse 19. Akandaona hondo dzokudenga dzimire dziri kurudyi nekuruboshwe kwechigaro chemutsa chaMwari. Ndikazwa Mwari vachibudisa mashoko okuti ndiani kwachaita kunonyengera Ahabhu kuti aende kutofira kuRamoti Gireadhi. Mumwe mutumwa akauya akataura chino, umwe akabuda wakataura chino, mweya ndokubuda. Iwo wakuna kuna zvakazarwa kuti kana mweya wobuda temberi inozara neutsi. Mwari vatsamwa manje. Mwari vakabvunza kuti unonomunyengera nei? Vangobvunza mwanakomana wavo manje. Zvakanzi ndichanomunyengera chaisa nhema mukati mevaprofita vake kuti atende nhema. Svikana dhimoni rakubata nengozi unenge wachiti tsaka manje nevaprofita venyu venhema. Vaya vanenge vachikufukidzai mavoko mazichira mukati memisoro yenyu. Ukaenda kuna Ezekiel chapter 13 verse 18. Ndichabvuta vana vangu pamberi pavaprofita venhema. Ava vanovhima vanhu vana vangu vanovhima vanhu vanovhima mweya weshiri. Muchinyengera vanhu muchinyepera vanhu. Ndichabvisa mweya yese yokuvuka iyoyo mukati mavo kuti muzive kuti ndini Jehovha uye havachazovukizve. Ezekiel chapter 13 kubva verse 18 kusvika verse 24. Kawachibheja Ezekiel kuna Ezekiel chapter 14 verse 10. Pamusoro pekutongwa zvakaipa zvemuprofita zvichainza nezvakaipa zvaanobvunzira kwaari. Unogobetsegwa nei? Iwo ndio unongo chidoroverera mari uchipa vanhu mari ivavo mari uchiti hey mari hey mai here mai. Ivo vaprofita venhema vanorira nekuita zevezeve. Isaiah chapter 8 verse 19. Kana vakati kwamuri indai munobvunzira kung'anga nevavuki vanorira nekuita zevezeve achitoti resigna Gabriel mambo makanaka wotoziva kuti ana anorira nekuita zevezeve ing'anga nemuvuki. Ko vanhu vangu vanobvunzira kune vakafa here pamusoro pevapenyu. Kana anotorira wotoziva kuti mweya waanoshandisa ndewo wakafa. Saka kana uchitevera wakafa iwo wakafa. Paridzi chapter 5 kubva verse 9. Chapter 9 kubva verse 5. Vakafa penyu vanoziva havo kuti vachafa asi vakafa havana chavanoziva. Havacharangarigwizve nezvinhu zvinoitwa pano pasi pezuva. Havachina mugove rudo gwavo ruvengo gwavo negodo ravo zvakangova zvapera hazvo. Saka uchiteverera svina inoita kuti iwo uchiteverera vavuki yaiwombo wamweya mutsvene kana vari ivo vakambovhenekerwa vakararama shoko rakanaka nemasimba anozouya vakagamuchira mweya mutsvene neshoko reruponeso ratiri kuparidza. Kana vakatsauka vanhu ivavo unonetsa kutendeusa iwe. VaHebrew chapter 6 verse 4 ndambokukotera ivhese iyoyo. Unonetsa kutendeuka zvikuru iwe. Notoshupa chaizvo uye unotoona sekuti wakangwara kwazvo. Toramba tichikudzidzisa uchita sekuti wakangwara. Dhimoni rengozi kana rakubata iwe unonetsesa iwe. Wagamuchidzwa mweya mutsvene uko watovudziwa kuti uchasangana nevaprofita mapoka evaprofita. Uchasangana navo kana wasangana vagokupa zvakati ugotambira nemavoko ugozvidla. Wazvidla ugofamba futi ugosangana nevamwe vachaburikira kubva mukati megomo raMwari. Vachifamba vachidukudzika vagoenda pakakwirira vachiridza mbira nengoma nemagagada vachiprofita. 1 Samuel chapter 10 kubva verse 6 kubva verse 8. Tikaibata ndima iyoyo chapter verse 8 na 1 Chronicles chapter 25 verse 1. Davhidhi achivunganidza mapoka ose evaimbi vairira vairidza mbira nematenderamo nemagagada vachitamba. Iyo ndio paunenge uchiteverera nezvisina basa rose kutokuudza unotooma musorosoro kuti afange tokuudza zvinhu zvisipo. Tsamwa ndikana watsamwa usafunga unochinja Mwari. Na kutsamwa kwako hazvichinji kuti Mwari vave Mwari uye hazvichinji kuti iwe unotongwa. Kwawashokera machiti kutongwa zvakunononoka vanakomana vanosimbirira kuita mabasa asakarurama. Gara zvako ta zvako
nokuti kutongwa hakunei nekuti wakambotendeuka wozohenduka uye wozoti kuna Mwari bhani ndakamboita zvakanaka. Hai, Mwari vanongotonga present. Kachitendeukai uye mufe muri muna Mwari, ndozvotichitaurira izvi. Imi munotoita nharo so, mugooma unooma musoro so, ugotoshandura totokubvunza kuti ko ava ndiani avo vamakufamba navo dhimoni nengozi rakubata manje. Unenge wototipa manje excuse nekunyepa. Mwana wavatete vangu, ndisekuru vangu, muzukuru wangu, iro riri hure. Kana vari amaivo, kwata ndisekuru vangu vaive kumakomo, vaya vakambotama, vaya vakaenda gokwe, takasangana navo zvino, vanondizipa. Ndinovada fani sekuru vangu vane rudo, izvo rudo gwenhovo. Kana uchiwa kuna First Corinthians chapter 6 verse 9, kwamuzivi here kuti vasakarurama vagoni kugara nhaka yekudenga imi. Musanyengerwa mombwe. Vanonamira zvifananidzo, vanofeva, vakapata, kupusa chaicho kunongotevera zvose. Wongotogwa seruzhinji, woita sebedzi, wongotogwa seruzhinji sehoto. Mungoita sehoto. Kwainda mhepo iwo wainda, nekwadziku kwakanaka iwo wainda. Ema-excuses haachaperi manje, dhimoni rengozi. Rakubata manje, hauchadi kana kuti uchishanduka. Wabakwa nedhimoni rengozi, kuti chiuya pano tikuparidzira vhangeri. Unonetsa iwe. Unonetsa chaizvo, unogozha iwe. Kana vari ivo vakambovhenekerwa, vakarayira shoko rakanaka, vagamuchira mweya mutsvene, kana vakatsauka vanhu vakadaro, havagoni kuti vavandudze. Kuvavandudza kwati kutenda usononetsa iwe. Ma-excuses hobho nenhema hobho hadziperi. Izvo zvaunohwa manje kureva nhema kuti kana vakabva nazvo vaAmereki. Vabva nazvo kuvaAmereki nekuti vanhu havana kuuraya makwai. Ototi vaatuma vaya ndo vasina kuita. Iye ari yanga atuma kuti itai zvakati. Ndiani mubuta angaita zvinhu zvaasina kunzi nakomanda wakaita. Wanga ari mamboka. Ezvo ndo zvaunoita ma-excuses aperi, dhimoni nengozi rinenge rakubata manje. Handei maichimutsikai zvinhu. Pavhesi 15 chimutsikai. Pavhesi 15 Sauro akati, vabva nazvo kuvaAmereki, nokuti vanhu havana kuuraya makwai akaisvonaka nenzombe kuti vabayire Jehovha Mwari wenyu. Asi zvimwe zvose takazviparadza. Uchitoreva nhema nokuti une zvaunovanza iwe. Zvaunoda zvechivi ndo zvaunoti iwe ndo zvakanaka. Izvo Mwari ndozvaona kuti tiza upombwe. 1 Corinthians chapter 6 pavhesi 16. Tizai upenyu kubva vhesi 15. Tizai upombwe. Ananoita upombwe anotadzira miviri wake, nokuti miviri yenyu haisiri yenyu, ndeyaMwari. Tizai kuita zvakaipa. Chakupotera kuti tizai Satani, iye achabva kwamuri. Sudurukai kwaari, achabva kwamuri. Resist the devil, he will flee away from you. Iwone wakati nama kana dzingava n'anga ubvi. Uri baba so wakura so wava mudhara, unoramba uchingovukisiwa. Ndozvoita kuti mumwe musi kana nevakadzi kana nechinyi vanongoramba vachikutemesa musoro kuti uri dununu. Unoda kuvuka, unangovudzigwa zvose. Saka pakadai pakazoda zvose zvaunoda kuvudzigwa izvozvo. Kana wavudzwa ugozodini. Iwo chiwa Job akitaura kuna Job chapter 14 pavhesi 1. Munhu akabarwa nemukadzi ane mazuva mashoma azere nekutambudzika pano panyika. Anokura agosava seruva, asi anogona kungodzvenga so semumvuri. Saka iwo unoda kuudzigwa zvipi uchiziva kuti mazuva ako mashoma uende kutambudzika? Kuzvewo kutsvaga nyasha dzaMwari kuti Mwari vafambe newe. Pazvo zvose ndezvecontroversy chete. Handei mai chimutsika zvenyu. Taura kupedza chikari chiripo chimutsika mai. Pavhesi 16. Pavhesi 16. Ipapo Samueri akati kuna Sauro, nyarara ndikuzivise zvandakaudzwa naJehovha usiku ubwu. Akati kwandiri, taurai henyu. Pavhesi 17 Samueri akati, kunyange wakanga uri muduku pakufunga kwako, hauna kuitwa mukuru wamarudzi avaIsraeri here? Akati kwaari, handei. Jehovha akadini, handei sipsika, indai continue. Jehovha wakakuzodza kuti uwe mambo
akati, enda uparadze chose vatadzi ivo vaAmereki, urwe navo kusvikira vapera. Very good. 19 handei. Pavhesi ya19, zvino wakaregereka kuteerera inzwi raJehovha, asi wakamhanira zvakapambwa ukaita zvakaipa pamberi paJehovha. Ndo zvaunenge wotoita iwe dhimoni rengozi kana kubata zvakaipa pamberi paJehovha. Mwari vamboti kuna 1 Samuel chapter 10 pavhesi ya3, ndinenge ndinewe kusvika pavhesi ya8. Vaprofita vasangana newe, iwe ndioneka waita zvakaipa, Mwari vabva. Handei chimuzikai pavhesi ya20. Sauro akati kuna Samueri, zvirokwazvo ndakateerera inzwi raJehovha, ndikaenda nenzira yandakanga ndatumwa naJehovha, ndikauya naAgagi mambo waAmereki, ndikaparadza vaAmereki chose. No, ipomira ipapo munhu. Izvo nguva dzose tichikuparidzira paya une maexcuses ako iwe. Maida kundidini imi? Inga ndakaita vanhu zvakanaka, inga wani chero muchiti kwai ndomboita zvakaipa, inga wandobetsera wani mupama Mwari, inga wandoya nechipa che10, apa unondohura, apa unonoba, apa unonoita vukororo. Uri wefraud. Mwari vakupa chinhu chokutiita, iwe unoda kuchinja. Ndakuudzai ndikati kana Mwari vakati ita chakati, usenza chimwe chinhu chinomiririra. Unosiri chinhu chinomirira. Mwari asiri munhu angatendeuka kana mwanakomana munhu angashanduka. Chaangareva akasazadzisa uye chaangataura akasaita. Numbers 23 pavhesi ya19. Ionzi ndaunouraya vose nemhuka dzose. Iwe ndopoti handakuuraya ivavo, ndakaita zvandakati ndiite. Mune nharo vano vanhu, asi muchakotana mandimi. Mune nharo sokuchinja zvanzi naMwari itai, muchakotana mandimi. Zviisei pasi petsoka dzevarume venyu, vamwe venyu munonetsa. Vakadzi zviisei pasi petsoka dzenyu, pavarume venyu, saKristu zvaakazviisa pasi petsoka dzenyu, munonetsa. Nemi varume veidai vakadzi venyu, saKristu zvaakadawo sangano rake. Hautodi mukadzi wako nevana venyu hamudi. Vamwe mugopepeidza vana, mwana anofamba asina nguo. Ndakaenda kune imwe hama yangu iri munomu, mwana anofamba akadhununa, kufamba akapfeka chimwimwimwi chinoonekwa kusviba kwemagaro, kufamba neandawe pamberi pemubereki, so uchisekerera uchiti kwai ndiri toita chirungu muno muIngrid. Ndaitawo neumwe mwana kumushago kuti kwai hai, ndikati hai uri mwana wangu iwe. Mwana womunun'una womukoma wangu kuti kwai hai. Mwana womunun'una wangu kuti hai, unopenga here iwe. Ndati muchakotama ndimi. Munochinja zvakanzi naMwari, itai zvakati imochinja kuti zvive zvamoda. Dhimoni rengozi kana kubata. Ta zvako. Unoona ndakakuudzai kuti zive kuti kune chinhu chinonzi nodzera. Kana kuona uri nhumbu uchitora vakadzi vevanhu, uri nhumbu uchifamba uchiita zvemahure, uri nhumbu uchifamba uchitsvaga vakadzi kana papi nepapi, kana pangava pamabhawa, kana pamaintaneti, kana pamasocial media, kana pamawhatsapp, ndatini, it will catch up with you. Kana ukasatendeuka, Mwari vakasauya vakakuhwira tsitsi, it will definitely catch up with you. Zvinokubata chete. Ta zvako. Vanorevere chizo toga kureva uchiona kuti Mwari vari kutaura pamusoro pekutsamwa kwemunhu wanga aropafadzwa uko. Anzi hakuna chichaitika Mwari chavanenge vasine iwe. Zvino apa Mwari vatsamwa manje. Dhimoni nengozi rinenge rakubata iwe. Vanorevere chizo torega kukureva, unoda kuti tokuvanzira here, unoda kuti tikuhle here iwe. Toshaiwe nekuti unofungudza kuti tikakuudza wotsamwa. Henga zvenyu mai. Pavhesi ya21. Asi vanhu ndivo vakatora zvakapambwa. Ivo makwai nenzombe nezvakanaka pazvinhu zvakanga zvatsaurwa kuti vabayire Jehovha Mwari wenyu paGirigari. Zvino unogodireiko kuda kuzoshandura chinhu chawamboita iwe uriwo wachitanga? Wampoti ivo vanhu ndo vakanoita usina kuvatuma ndo vakaita. Cheo zoti ivo vanhu ivo ndo vandotora, vanhu ivo vatora kuti vauye kuzobayira Mwari. Saka iwo uri kundibudza kuti uri kutaura zviri kukontradikta, uri kutaura zviri kupesana newe kaiwe. Ndio maitire enyu azhinji so. Nemadzenyu nezvamunoita ndakambokuudza ngati chihureka chengori chigame 90 minutes inopera. Chopera so ende mitsiro yadzo Satani haaregenzi munhu wake asati amuseka. Chanyara ndiwe chete. Munoona vangu vanhu vanobuda pamaintaneti vaive vatora vakadzi vevanhu, munhu woinde kuti mai avanisa nechihure apa. Kanitore mushonga. Che mushonga pasikarudzi. Nama manamatigwa.
vanoroya. Iwo unohurirei? Hatisi kupupurira kuti vanhu vaite mishonga. Uye hatidi n'anga, hatidi vavuki. Asi iwo mweya unokusundawo kuhura unenge wabvepi? Nekuti havandifadzi, havadai, havandichengeti. Zvose izvi une maexcuses ezvakaipa zvaunoita. Wabvapo wandohurawo uri murumoko. Maexcuses ega haachanditeereri. Haina, handidi izvozvo. Kwedu rudzi gwedu. Alright. Ko rudzi gwako kwaiwo wachidi kuchiganhura mweya uyoyo wenyaya yerudzi. Ndakambokupadzai pamusoro pekusunungura rudzi, kudzikinira rudzi. 1 Samuel chapter 21 pavhesi ya 7. Iye murume anonzi Sauro wakanganisa rudzi. Dhavhidhi woko akagwisana naye ndio murume wakazoita kuti azosungura rudzi. Ndichaiparidza papart 2. Dhimoni rengozi. Munobatwa nedhimoni rengozi, so ugotoshayiwa kuti ngozi dzawakuita uri kukanganisira Mwari. Unoita sekuti zvauri kuita so zviri right. Kutokuudza musoro wako unooma shaya kudai. Kusadharira sedhongi riri pachigayo. Kutokuudza ugoisa muromo mumino. Tsamwa, ende kana watsamwa ndo unofanira kutendeuka iwe. Wakatsamwa abvunzwa kuna Genesis chapter 4 pavhesi ya 6. Watsamwa iwe, chiso chako chaunyana nei? Vana vachizvagwa Abel naCain, only by the blood you be saved. Neropa chete ndokuti uporeswe. Abel akauyisa zvose zvakanga achichengeta matango ese emahontogwe, kureva kuti makwai ake ekutanga akauyisa pana Mwari. Cain ndokuisa muriwo. Mwari akati handigamuchiri muriwo iri, handidyi muriwo iri. Neropa chete kuti uponeswe. Wadi kupira munun'una wako, iye ndokutsamwa. Mwari vakaona vakati, ko watsamwei, chiso chako chaunyana nei? Ukaita zvakanaka haungafariwe here. Tarira kana ukaita zvakaipa, chivi chinokuhandira, asi iwe chiwane uchitize. Genesis chapter 4 kubva pavhesi ya 6 kubva pavhesi ya 8. Vhesi ya 11 vapinda mudondo ndokuuraya munun'una. Ropa ndokuchemako. Zvose zvaunoita izvizvo unofanira kuziva kuti kune chinoripota kudenga uko. Mwari vakati ropa remunun'una wako riri kuchema riri murenje. Waurayirei munun'una wako iwe? Uchatambudzika ende kwauchaenda uchadzenga uye uchatambudzika. Hauna kana munhu wani achakuropafadza iwe. Chava mutendereri wemapako. Ndiwo vaishumirwa munoona. Zvose zvatiri kutaurira izvo, kuramba kana kusaramba hazvichinji Mwari kuti vave Mwari. Munotukwa naMwari ugotukisa nedzidza rose nemweya wedhimoni rengozi rakubata kudai. Hotoreva nhema kutoshandura kuti vanhu ndo vakauya kuti vagozopa chipiriso kuna Mwari paGigani. Chiwa mai ndoda kuti pesenti bayo pavhesi ya 2023 tipedzere kuchipidzika mai. Verenga zve vhesi ya 22. Samueri akachikwa ari. Samueri akati, ko Jehovha ungafarira zvipiriso zvinopiswa nezvibayiro sezvaanofanira kutera inzwi raJehovha here? Iona kuya uchipa substitution yako, unofunga kuti Mwari vangateerera zvaunoda iwe kwete zvavakurayira iwe. Dhimoni rengozi kana rakubata kudai unofunga sekuti zvakanaka zvako ndozvodiwa naMwari. Unofunga sekuti kufamba uchihura zvinhu zvinofanira kutokupopa mamazedze nekumwa doro. Imwe musararadza. Wakaiwana kupi vhesi iyo? Wakaiwana kupi vhesi iyo? Uchiwa Mwari vachiti waini mudari doro mupopote. Anina anobatwa nazvo haana kuchenjera ibenzi. Zvirevo chapter 22 pavhesi ya 1. 20 pavhesi ya 1, I beg your pardon. Zvirevo chapter 20 pavhesi ya 1. Waini mudadi doro mupopote. Ani anobatwa nazvo haana kuchenjera. Saka iwe vhesi iyo wakaiwanepi yokuti inwa asi usararadza? Wabatwa manje wadzedzereka manje. Iwo uchiona kana Loti wamwa mazambiri koko, vana vakati vadhakwa baba ndokupinda mavari. Mwari vana ndokutukwa ndopakazvagwa Amoni na Moabite. Na Amoni na Moab. Ndo Moabites neMammonites. Hatisi koko tipanye yedhimoni rengozi. Mwari vanoshandura here zvavati ivo vanoda. Ndapokuudza kuna Numbers 23. Mwari asiri munhu angataura chinhu akasaita kana angareva chinhu akasazadzisa. Samuel ndopaari kuvhunza kuti unofungidza kuti Mwari vangada zvokupisira izvo nezvinonhuhwira nezvibayiro kupfuura kuteerera izwi raJehovha. Waudzwa zvokuita waparidzirwa kudai so unotsamwa sewanyumwa sadza. Hautodi kuti tirambe chikuudza kudai unenge wanotsamwa dhimoni rengozi. Handei mai.
tarira kuteerera kunokunda zvibayiro, nendiyo futi. nokunzwa kunokunda mafuta amakondobwe. Pavhesi 23, nokuti kumukira Jehovha kwakafanana nechivi chokuvuka. Chitozviziva izvozvo. Kana ona watomukira Jehovha, dhimoni rengozi rava pauri, wadova muvukiwe. Kana wadoona washandura zvanzi naMwari ita, wava n'anga iwe. Kana waona wati iwo wakuita zvinhu zvisina kunzi naMwari ita, ndati iwo uri muprofita wedacha, muromo wako wemuprofita wedacha, muromo wedacha renhema. Wagosiyana china Bar Jesus, wasiyana china Simeoni muvuki n'anga. Ndizvo zviri kutaura Mwari izvo. Nokuti kumukira Jehovha kwafanana nechivi chokuvuka, uye kusindimara mwoyo handei mai. Uye kusindimara mwoyo kwakafanana nokunamata zvifananidzo zveterami. Watova munhu anonamatawo zvidhori sevekuIndia uko, kana kunamata nyoka chairo reshumba, kana dehwe reshato. Unosindira muromo so handei machiwai. Zvavakaramba shoko raJehovha, naiye wakakurambawo kuti urege kuva mambo. Ndozvoita manje, kana wanga wane dhimoni rengozi, Mwari vanokuramba. Zvizive izvozvo. Kana wangoona wangobatwa nedhimoni rengozi, ndati Mwari vanokuramba. Tazvako. Tichaibata ndima iyo yatatabata iya yaDhavhidha part 2, iye part 1. Kana waona waita zvisina kunzi naMwari ita, ndati Mwari vanokuramba. Havachengeti munhu ane dhimoni Mwari. Nobokwa nedhimoni so rengozi, unoshandukira kupandukira Mwari, kugwana Mwari, wouya uchirevera Mwari nhema. Zvandakuita zvaari kutaura izvi handizvizivi, iye achizviziva. Nenge uchizviziva so uchiita so, woona sekuti wakangwara. Chimutsikai zvenyu maiverengai. Pavhesi 24, ipapo Sauro akati kuna Samueri, ndakatadza nokuti ndakadarika murayiro waJehovha uye namashoko enyu, nokuti ndakatya vanhu ndikateerera mazwi avo. Zvino uchireva nhema kudaro so unenge uchinyepa, nokuti Mwari vanoziva zviri mupfungwa dzako. Dziri nhema idzi. Nokuti hakuna munhu anga aine simba panguva yaSauro kudarika iye. Waitouraya. Nokuti wakada kuzotouraya part 2 murume anonzi Dhavhidha. Saka mune nyaya dzamunoita so dzimwe dzinhu dzamunoda kuya muchishandura kunge fanike imi maizviita mukuhla izvo nhema dzako ndiwo wakaitanga iwe. Ndiwo wakaigwanda njuga iwe, ndiwo wakaisora. Njuga yadla mugwandi watsamwei handei mai. Pavhesi 25, zvino ndinokumbira kuti mundikangamwirawo zvivi zvangu, mudzoke neni ndinamate kuna Jehovha. Samueri akati chinyi? Samueri akati kuna Sauro, handingadzokeri newe, nokuti wakaramba shoko raJehovha. Famba. NaJehovha wakakuramba newe. Kuti udini? Newewo kuti urege kuva mambo weIsraeri. Kana wangoona wangopanduka wane dhimoni rengozi, Mwari vanokurasha. Chogara vazviziva. Kana wangoona usingateereri shoko raMwari, Mwari vanoti handichengetini windi. Kana ndatopura zviyo hazvisangani newindi zvachose. Munorasha chafu, motora zviyo. Mwari vakuramba. Chero ukagombodeza zvakadini uchida kureva nhema kunge wanga wari right uchitinyepera so. Tatoona kuti iwe nhema dzako mahuro unomada, 2 mvana unodzida, 3 madhara unomada so. Uri busy kutorera varume vamwe vanhu. Uri mukadzi asingagoni kana kugara pasi makuhwa raini rose. Haunyarari. Muromo wako uyu makushe mukadzi wadenhere, unofamba nesaidi raini rese uchireva vakadzi kubva kuri wokutanga kusvika kuri wokupedzisira. Vose vanoziva kuti mai ava kana vapinda pakutaura havanyarari. Now kana Mwari vazviona kuti ndozvauri, chero kana kuuya uchireva nhema semarevera ari kuita nhema kuti vanhu ndo vakati iye ari iye. Uye wakarevera Mwari nhema ukaita zvisina kunzi naMwari ita, iwe uri waudziwa. Paaiudziwa murume uyu anga ari oga, vanhu vanga vasipo, vanhu vapindepi. Wakadii kutaura kana kuti kuvaudza zvawanziwe naMwari ita. Izvo tichikuparidzira, wadii kuchipupurira mweya wako, watiri kuparidzira iko zvinezvi mwoyo wako, kuti mweya wako iwe uve unoyana naMwari.
Kana mwoyo wako ukaoma iwe ukasindimara sedombo rediamond nokunda dombo remusarasara. Ezekiel chapter 3 verse 6. Mwoyo yavo yakaoma sedombo remusarasara nokunda diamond. Usavasha, usavhunduka navo, usamborega kutaura vhangeri randakati kutaura navo. Saka ndichaomesa huma yako semaomesera vakaita huma dzavo. Usambovasha, achaziva kuti ndini Mwari. Huma dzakaoma sediamond nokunda dombo remusarasara. Munooma mwoyo so tichikuparadzira iso. Ugorega kutendemuka so ugotora kuti vhangeri ndere vamwe harisi rako, ndere kumwoko harisi rekwenyu. Mwari vachizviona zvavo nongoti haya, okay, it's okay, that's all right. Handizvini mai. Verse 27. Zvino Samueri wakati achitendeuka achida kubva, Sauro akabata mupendero wenguo yake, iyo ikabvaruka. Handei. Verse 28. Samueri akati kwaari, Jehovha wakabvarura ushe hwaIsraeri kwauri nhasi, akabhupa mumaoko ako unokunda kunokunaka. Very good. Handei. Verse 29. Uyewo mutendi wavo Israeri haangarevi nhema kana kuzvidemba. Very good. Nokuti haazi munhu ungazvidemba. Very good. Handei. Verse 30. Verse 30. Ipapo iye akati, ndakatadza hangu, asi ndikuzei henyu pamberi pavakuru vangu napamberi peIsraeri. Mudzoke neni ndinamate kuna Jehovha Mwari wenyu. Handei. Verse 30. Naizvozvo Samueri akadzoka akaenda naSauro. Sauro akanamata kuna Jehovha. Handei. Verse 32. Verse 32. Zvino Samueri akati, uyai kwandiri naAgagi mambo waAmereki. Agagi akauya kwaari akafara. Akafara. Agagi akati, zvirokwazvo kuvava kworufu kwapfuura. Verse 33. Samueri akati, munondo wako sezvawakashayisa vakadzi vana, naizvozvo mai vako vakashayiwa vana pakati pavakadzi. Samueri akaguranya Agagi pamberi paJehovha paGirigari. Ndatenda. Izvi takuudza. Nhoroondo yanga yakutaurwa iyi inyaya yekupedza mavanga anga aitiwa kana kuti ngava ranga raitiwa nemurume anonzi iye Sauro. Wandotora munhu wandakati urai ndakuchiuraya. Iwe warambwa naMwari, ndiregererei nhema dzako. Kana dhimoni rengozi rakubata unongosunza zvose nemarara, kana nemahure, kana nevarume vevanhu, kana nemaboyfriend, kana nemashuga daddy, kana nemambuya, nekuroya. Ndimotozikamwa motova nechitutu chenje memuchungana kumisha uko, muchitoita matare pakati peusiku, muchihlilidzira vanhu vachitobweza kuti kana mukamenda pavari vaya vanouraya. Asi kana Mwari vauya manje nemweya mutsvene, vanouya vachiparadza zvose. Dhimoni rengozi harina kwarinokusvitsa, uchakotama ndiwi. Dai Jehovha vanga vanopafadza kutaura kwamashoko avo. Ndakuda kunamata nemi, ndikumbire nyasha dzekudenga kuti Mwari wamene akubetserei. Uya apinde mamuri, mugare navo kubva zvino nekusingaperi. Ivo ndio musimboti wedu. Ndinotenda. Mwari makanaka, ndinokutendai panguva ino Ishe Kristu. Maita henyu Mwari tinotenda. Muri Mwari makatida, muri Mwari makatirangarira, tinotenda panguva ino. Tanzwa shoko renyu Baba, shoko ramaparidza kwatiri tiri vana venyu. Tinotenda Ishe Kristu Baba, tinonamata nekukumbira mweya mutsvene. Tanzwa shoko renyu Baba pamurume anonzi iye Sauro, murume akabatwa nedhimoni rengozi. Tanzwa mashoko Ishe Kristu kubva kuna 1 Samuel chapter 10 kubva pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 8. Tikanzwa Ishe Kristu kuti Baba wakanga ari murume akazodzwa nemurume anonzi iye Samueri, akanzi iye ngaafambe aende achasangana nemapoka akasiyana-siyana evaprofita. Mweya mutsvene uchava paari, iye achataura nemi Mwari. Tikanzwa Ishe Kristu zvichinzi izvo, akati abvapo ipapo akasangana nevarume vatatu vaikwira kuna Mwari paBheteri. Mumwe nomumwe akanga akatakura mbudzana nhatu, mumwe nomumwe akatakurawo mukati mapindu matatu ezvingwa. Iye akanzi kana ukasangana navo vachakupa kuti udye. Ivo vakasangana naye vakamupa mapindu maviri ezvingwa.
akagamuchira akasisa maoko make akatya. Pashure paizvozvo tikanzwa kuti akafamba pagomo raMwari pane boka ravarwi vaFiristia, akavona paguta, akasanganazve neboka ravaprofita vaiburukira padunhu rakakwirira pakutungamirirwa vachiridza mitengaramwa nengoma nemagagada vachiprofita. Tikanzwa ndima yekuna First Chronicles chapter 25 verse 1. Kudhavhidhi wakaunganidzavo mapoka matatu, vana Henani nana Jotani nana Hedhadhi, vachiprofita nembira nemutenderanwa. Mbiri yemweya mutsvene ikadzika vachiprofita. Tikanzwa zvakare kuti ipapo akaudzwa kuti mweya mutsvene waMwari uchauya pauri. Ipapo zvino kwazvo mweya mutsvene ukauya pamusoro pake nesimba guru, akatanga kuprofita pamwe chete navo. Mwari, tinokutendai. Tinoziva muri Mwari vanotida, muri Mwari vakatida, muri Mwari vanoramba vachitida. Zviro kwazvo mukava naye, mukafamba naye. Asi tazonzwa Ishe Kristu nhoroondo yake yekurasika, dhimoni rengozi ramubata. Tikanzwa kuna 1 Samuel chapter 16 pavhesi 14 kuti zvino mweya waJehovha wakanga wabva kuna Sauro, mweya wakaipa wakanga watumwa naJehovha ukamuvhundutsa kwazvo. Tikazonzwa kuna 1 Samuel chapter 15 kubva pavhesi 14 kusvika pavhesi 23 kuti akanga atumwa kuti aende anoparadza rudzi rwemaAmalekites. Iye akasatevera mashoko aMwari, akaita zvakaipa, akasanzwa Mwari kutaura kwavo. Mwari mukasangana nemuranda wenyu iye Samueri kuhope, mukati chienda unoona murume wandati ngaaenda anoita zvandati aita haana kuita. Iye akashandura, akasaita saizvozvo, akauya nemombe nemakwai, akauya akati iye vanhu ndo vaenda vakanotora. Iye apindwa nedhimoni nengozi. Baba, tibetserei. Tinotenda mweya mutsvene, tibvisei Ishe Kristu kuti Baba tisava tinomira Ishe Kristu pakusarurama kwenyu, asi kuti timire Baba pakururama kwenyu. Tanzwa shoko renyu raparidzwa kuna vaHebrew chapter 10 pavhesi 22 kuti zviro kwazvo tinofanira kuchengeta kwazvo kupupura kune tare yedu kuti ireke kuzungunuswa, nekuti iye wamene wakapikira wakatendeka. Ngatirayirane, timutsane, tive nerudo nemabasa akanaka. Tisarega kuvungana sezvinoita vamwe vedu, sezvatinoona kuti zuva raswedera. Mwari, tinoziva kuti zhira nyore yekudzima moto kungoparadzanisa huni pasina kudira mvura kana mavhu. Mwari, tibetserei. Fambai nesu Mwari, musatisiya titoga. Mwari, tinotenda muri Mwari makatida, muri Mwari vanoramba vainesu. Baba, tinokutandai. Baba, tanzwa mashoko enyu makuru, chipindai matiri, mugare nesu. Ndoda kunamata nevaoda kupa upenyu hwavo kuna Kristu. Isai mavoko enyu pahana dzenyu, munamate kumashure kwamashoko angu. Itii Mwari makanaka. Maita enyu Mwari nemashoko andanzwa. Ndanzwa kupupura kwenyu. Baba, ndibetserei mubvise mweya wedhimoni nengozi. Baba, ndibetserei ndimire nekutenda pamberi penyu. Ndanzwa Ishe Kristu kana kubva kuna vaHebrew pamusoro peavo vakambovhenekerwa, pamusoro peavo vakambotogamuchira mweya mutsvene. Ndikanzwa kuti Baba, kana vachinge vavatadza kumira pakutenda kwamuri, Mwari munosuduruka, hamumiri pamberi pavo. Mwari, ndanzwa tsamba kubva kuna vaHebrew chapter 6 pavhesi 4 kuti nokuti kana vari ivavo vakambovhenekerwa, vakarevera chipo chokudenga, vakagoverwa mweya mutsvene, vakarevera mashoko akanaka aMwari namasimba enyika anouya, kana vakazotsauka, hazvibviri kuvavandudzazve kuti vatendeuke, nokuti vanenge vachizovererazve mwanakomana womunhu pamuchinjikwa, vachimunyadzisa, vachimumudza pachena. Mwari, ndibetserei. Handidi kuti Baba ndikumudzei. Mirai neni, dhimoni nengozi ribve pandiri. Ndinoziva Baba munotaura mushoko renyu kuna zvakazarwa chapter 3 kubva pavhesi 21 ndimire ndichigogodza pamukova. Ani nani anonzwa izwi rangu akavhura dhoo kana kuti sasu kana goni kureva mwoyo yedu, ndichapinda maari ndigorayira naye, iye agorayira neni. Anokunda ndichamupa mubayiro, sezvo ndakakunda
ndikagara paruoko rwerudyi rwababa vangu, neanokunda achawana mubayiro uyoyo. Mwari ndibetserei. Ndinokutendai. Nhasi ndava chisika chitsva, ndagamuchira Jesu Kristu. Shoko raMwari rotiye kana atendeuka muno zvose zvakare zvapfuura. Dai Mwari wamene wava nemi kubva zvino nekusingaperi. Nyasha dzaJesu Kristu, kuwadzana kwomweya mutsvene, rudo rwaMwari Baba ngazvive nemi kubva zvino nekusingaperi. Amen and amen. I thank you. God bless.